Chinodrinki. Handisi kuda drink. Nodrink apa. Ndati handisi kuda drink. Ichiri nyaya yeringi here wakatsamwira. Nonetsa kwamwana munhu akuinclude family yake chete muzinhu ndopazinotanga udhakwa ipapo. Ringi yakashatei wakaita ringi yakashatei. Asi kana ndiwo ringi iyo ndingapfeke ringi yakadai so. After what my family did kuti pamari yekuti tinotenga mari ngeni ungatenge. Oh, ndo pari kubva nyaya yekuti takapiwa marumba kwenyu. Iwe sha, vanhu vakawanda vanogona kuchata kana neringi handiri. Iyi ringi pandakatoitenga concept yangu yange rekuti kana maybe unosimba takusvika muchato kungovhura. Kana taku kana kuti waluza weight tongodzora. Unongodzorera. Hayi nezomunhu anenge achida kuti ndezingadi izvozvo. Asi mira ndokubvunza. Ringi waitenga ku. Ringi waitenga ku. Izvozvo kutanga kubvunza makwese nobhobho ndozvanesingadi. Ndikubvunza ndati ringi waitenga kupi? I want to know the value of my father's money yavakakupa kuti utenge maringi. Hayi ndikuziva kuti nyaya yekudzokera pa my father's money. Iwe sha, ringi yakashatei. Tarisa bata ringi kutorema iyi, kutorema iyi. You know my family was very particular about this wedding. Pataita ma meeting ese vakanyatsotaura, they were very particular about it. Ringi waitenga ku. Asa. Ndizora manyingobvunza ngendino ndabatwa nemusedi unge ndakarora musedi ndozvanesingadi. Alright, ausaunduza. Asi patakaita family meeting, babereki vangu vakakuti maringi anotengwa kupi? Havana kutaura. Ana sekuru panga pa vakachata last year apa vakatora kuti baba vakataura zvemaringi pa. Wakuda kuti chikomiti chisina basa manje nguva dzinoita. Ukaramba uchindijunga manje. Ndotokujunga because vakanyatsokuudza kuti maringi anotengwa kuExcel Jewelry. Havana kudaro. Izvezvi ukatarisa ringi yasekuru panga ndiye kanaka. Even ya gogo aina unaka. Iyo notengera chiringi chakadai. Iyo ndiwaurotongokura musoro apa. Dzakangofanana ringi dzisha. Ringi nyama iyi. Aiwa shamwari. Excel Jewelry yako iyo mdaroka ndombonzo ichora zveExcel Jewelry. Vakataura kuti Excel Jewelry apa ine mabranch akawanda. Shuwa utadza kuziya one branch. Mari dzacho tesina ka mari dzacho dzekuti tizopinda mashopu akadaro. Baba vangu vana kukupa mari. Hatina kupiwa mari na baba vangu utenge mari. Ndikuseva ndabhutsu dzemuchato. Ndikuseva. Eno imashuri. If it's that, let's just cancel the wedding. Because you can't embarrass my family like that. After tapiwa mari. Hauzodaro, cancel wedding ita sei. Aiwa ndo cancel. Tingato cancel. Uzokwidza izwa nesaringoteerera. Aiwa ngavana. Hayi usakwidza izwi zina baba. Cancel muchato kuita sei. I can't do this. Aiwa, you can do this. No, I can't do with this type of ring. I can't do this. I can't do this. Vakanyatsotaura kuti endai kuExcel Jewelry munotenga maringi. They can resize, they are repolished, ma original sterling silver. Iwo notengera chakadai. Aiwa komi guy wangatinyara nei vedwe. Nyaro baba wangu. Apa kuchemena. Kana zvizvo inangu anchada. Tosiyana nazvedu nanchada ini ringi handisikuida. Totenda mangwana ore kuExcel kwacho. Toenda mangwana. Izvezvi zvane two mabranch. Bati yangu yakanaka. Saka iwo ndo wakazvitengera kuyakanaka nemari yababa wangu. Une shuwa komikiwe. Aiwa nyaro vabereki wangu kamchikwe iwewe. Ndokupa mari yacho unotenga. Chikwe iwewe. Ndipe mari yacho ndonotenga ndege. Izvezvi ndinoenda kwa moyo apa. Pagalaxy Mall. Kana pakwame Mall futi ndinoenda shop number 1. Ndonotenga ringi yacho. Chisara nechiringi chako ichocho. Angada ngonetsa.